Kumboitora. Too big. Papa madhezi aya wangotengesa mazhanji ka. Angangone magaka nenhingirini, magaka nemadomasi nemaonyeni. Ayo. Acha pamane futi nhingirini. Apples. Yeah, fruit and veg. We call it a fruit and veg. You call it what? A fruit and veg. Yeah. Tiri kukwira pichana Just a pichana. fucking freelance fruit and veg. Tiri kukwira pichana pichana so. Eminzwa. Nemadomasi acho. Tiri kufamba chete. Unoshingirira. Ukadya mara ikure sho. Chilies. Chili. Saka. Chilies. Ayo. Ah, havadyi vanhu kugirinda. Havadyi? Vanosira kubasa. Asi mtaura kuti mbeu iyi haiko zveshuwa here? Kana kuti vakandozotora mbeu iyi kugadzira iri? Ah, havatomboriziva kuti ririkwe. Oh. Ah, reminzwa rakaipa. Avazive? Alright. Cucumber with starch. Eh, We call it a cucumber with starch. Kukumba. Kukumba. Eh, Pana pana latara zvavanoda. Pana gaka iri munoriziva here pana. Fresh. Pamwe mozoritenga, pamwe rinenge ratonzwa nekugarirwa garirwa. Ai changwe kudya richangobva Kumusha. Kumusha futi. Mushakaya. Yeah. Vakagara. Ende vana anhonga musango futi ka. Musango londo. Eh, avarime ndepi. Manje kana munyama manje musango kwajuma nemamwe acho anovava zvakaipa. Akuti Kwanonzi magaka enyoka anenge uri kushonga aiwa ndi mamwe aya akada kudai kakala but kari karound akaita karound. Unodyiwa here? Aiwa, anenge anotovhiringidza. Oh, Adyiwa. uchacheka neiri. Rinenge riri green green. Ah, rubo iri. Riripo. Riri kusalad manje. Eh, harisi basa. Salad zvinoda mafresh anenge akati ari matetesa. Uri rakanyanya nekasupu. Rega Rega. uridyo rakadaro so risina Akaipa yellow. risina masango. Iri gate. A freelance gaka. That's a fucking freelance. Nanzi Kukumba. Kukumba. Hayi, kawani. Patisabvise kai. Oh. Ndozvinonaka. Ah, bisa bisa mamwe. Mamwe ndosiya lisi. Eh. Half to half. Ndaizani yacho kuleyo haubvisesi. Eh. Because ndo mune manutrients acho. Ndokudya kwacho kwese vazhinji vanhu vanodhibha manje zvakafanana necucumber. Iri karinda kodyiwa rakadzi. Green iyo ndokurofi yacho ndochikafu. But digestive. Exactly, izvi zvese izvozvo. Digestive. Zvimwe zvese izvi kwakubhaiza bhaiza wakuti vanenge Makanda anenge ane fiber. Kuruta chete vanhu kudya kuda kunyatsogadzirwa gadzirwa kusitera rakadai. Apa zvapana zvapana zvaizvo zviti masalads ayi, ndo masalads ayi. Aya ndo masalads aya. Anopenga. Havazive salads. Tongotenga mustreet tozvidya ipapo ipapo. Ipapo. Ready to eat. Ma ready to eat. Ready to eat. Ipapo ipapo. Apa mana nemanhanga madoko. Manhanga madoko aripo aya. Anonzi chii? Butternut. Butternut. Small cucumber. Small cucumber. Butternut. And the watermelon. Oiwa kwakuperi. Ko mari watermelon? Rikunaka. Anenge kusika ukwa. Nangu. Ah, ndoda kutoridya nhasi. Iro. Binladi. Amudye. Hauzambopinda muvidhio here? Last time wakataura kutorwa kamera kane bhebhi ro. Yakatogwa neyanga isingabudi. Wakatogwa neyanga isingabudi. Haina kuburitsa kamapikicha, eda kumaona endakabudawo. Wakatorwa nebhebhi? Eh. Uchiite chi? Takabata yo bata chiro pawada. Ei. Akapinga ubebe. Binladi. Ladi. Eh? Kwakuperi. Aiwa. Kumberi mberi. Zviya zvofana kubatwa hazvina basa, zviya zvekoko zviya. Zvekupi? Eh? Zvekoko kupi? Koko. Kupi? Kubhawa. Bhawa kupi? Ndipo wani? Ndipo wani? Hayi, ndipo ngononga kani. Just freelance. Kukumba. Zvauta zvimabhebhi zvakafanira shambara kubhawa zvinovanhu kubanzi. Eh. Zvezenge. Watobuda mari. Zvinenge zvavinge. Eh. Kujoy. Mwachiwa mari yangu yese wena. Kujoy Ndasara saka nesizwa kuno. Ko wakazoitira weti mutendenda. Eh. Ndiyakwazi. Anda kwabhachi. Ndiyakwazi. Zvinowanikwa. Wanika mwana. Samakaka acheka mangani. Kweni mwera sana. Makaka awisa mangani. Madomasi 200 Just freelance gaga. Madomasi 2 rand. Chienda Bin Laden. Unomeka 3 rand ubudisa mamwe 2 makaka. Kwanza makaka. Si. Oh, manje uye ndikafuna domasi akunozoshota manje domasi manje. Ayiza. Boss domasi afana kushota. Boss munhu wese ka la gaka domasi. Gaka domasi. Gaka domasi. Saka munozoshota manje. Oh. Eh. Apa ndoda watermelon ka. Akumberi manje. Ngawati pondo. Hawu kumberi uko. Kuti akatidya takanzwa zvisinganaki. Inini tarisiro yangu unofanira kunge richinaka. Unoza pane unozokusa business usanganzana nazvo andiwaiza. Handigone kuti because ndifembera fembera because handambodi. Asi sevanhu ndinohodhawo ndinyatsona kuti akawanda. Ndotarisa kuti unofanira kunge richinaka. Ndotarisiro yangu iwo. Watermelon. Watermelon. Just freelance watermelon. Eh, hauna kufanana watermelon. Pondo watitengesera puraizi yekuingirenda. Hatingamboshandira vanhu vekuingirenda tichitengesa zvinhu. Pamwe kuingirenda idhora one pound. Watipa puraizi yekuIngirenda. Kuno kutova vanhu vozotodya zvinhu zvakanaka. Dollar for two. Unozachiga, anoita madiki danoita vakati madhora. Ndoonoaziya saka chitipa rinonaka. Namala iri bimbi. Aiwa tina ratada Wamboona kuti zvakamira sei. nanyungosumufongamira. Iripo. But magaka acho ndadya changwa rakachita kupisa. Kakadai. Eh, unoda kupisa. Handiti. Panonga kuwedzera 2 makaka. Saka ndoyo yaunorovera vanhu vese kwaunoenda. Ndinotorovera iyo ndinotomira ndotora patient kutomhanyira ndakangona kuti tichitenga Mabasa. Aiwa. Kwese kutenga. ndinotopaka Just freelance. Nenyimo ka idzi. Vatsaga masalads awo nenyimo idzi. nzungu yacho iripo kakoma kuti iri pasaidi pacho apa iri paseri iri paseri Just freelance. Ah, makamona hamuna zvamunotsvaka. Mamuona Just pana freelance. kutsvaga, zvino mutsvaga kunge hamene amene. nzungunyoro Hapana zvamunombomuita makamuona vakasangana kani. Masasa epanhamo. Mumirire anouya. ndatukati onye ndingaita shuga Mumirire ari kuda mai manje. ndingaite zvamuzoda varungu vangu zoda mavheti Iye ari kutokupandawo futi izi. Apa no handingamboshayiwa kana kukandurwa kabhanana kasina aiwa pakumberi kupa chedu kana kwakumberi. aiwa kwakumberi ukona munhu andikupoka mari yakadai so ko ndokushata kwacho Mati? ndokumberi kwacho izvi Vise chinonzi vise chi. Vise chi? Chinonzi vise. Uya mucheke. Hanzi yamucheke. Pondo. Hanzi Hanzi yamucheke. yamucheke. Hanzi isa yamucheke. handina Ane rati yangu hanzu yemucheke. pane zvatovharana kuno izvi vakunyeba futi Just a freelance salad. ya Yeah. Kwete tumasalad twembenzi. Vanotenga mashopu yakagadzirwa kudhara inodhura. apanorova Vasingageti kuti yagadzirwa nani. kunana sauti unobva Tsvaga rinonaka. Hatimbozive. Saka tamuti Manje kwangu yeza anga chinaka manje. Kuti chete. Yafembera fembera wandoona. Isariwa. Tinirapo toona minokuda kuCanada wakamira pachingoro chinzoneka mwana kaitengesa. Shopkeeper. Ndikarowa. Iwe unowaziya cheka je. Tarisa kune mabhanana kumwana. Cheka ma settings. Tacheke Ma masettings. settings ngachekwa. Ma settings. Ah, ngatibeke ma settings acho. Bata idya mabanana. Fucking freelance. Just a freelance banana. At the freelance ra. Usazoramba kusiya. Harina kubokera. Ah, kausika mukati. Ane green harisi rinonaka here. Green ndio rinenge rinonaka. Green ka. rinonaka. Cheka ma settings. Ndikati ende ku green color. Vanenge vanhu vanhu vangu vari kuda zve green izvi. Eh, regreen ndo rinonaka. Eh, vanosapota caps. Vanosapota caps. Regreen rinenge riri red red. Ndangodya. Zvauri kuita zvekurova-rova chiiko chaunenge uchida kuita? Kufila. Kufila. Ah, Sembula. cheka masettings. Ya, sembula. Yeah. Sembula ikoko. Hai ndinonakirwa negraft rako. Eh? Sandamboona munhu anonakirwa fanikisi. Vane basa ravo. Eh. Ndatore mari yefees tsayana kuchikoro iwe. Harina patsvuku. Ah, arishaya. Rinonaka here. Rakadai rinake. Arisakamboridya since. Since Regreen ndo rinonaka imi. Rered mukati. eh sanga red. Domasi iro. Red sedomasi rinake. Chimbocheka timbotesta. Zvinosiyana panhingiriri manje. Red achinosiyana. Cheka kadiki. Alright. Mozati pane amwe ekuti ukari nhingiriri naka. Ndinge tengesina kuti kudai. Zvitori white kudai. Rese. Chimbocheka masetting. Oye pakati handiti. Ah, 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 ah. Kadiki. Sazondicheka ka. Aka it's okay. Wakumachika kwakunaka. Ndopatocheka ndipakati. Pakati. Rinonaka iroro. Webo. Inga uchikwa chimwe. Cheka mase. Torai Cheka mase. Kutorawo pisi tongoshatirwa. Pane pari chadzoserwa. hazidzorerwi. No refund. Musarase modzi, chengetai modzi makuenda modzi idzodzo. Aya wenda kana handiti. Ah, muri right, harisi kutapira. Harisi kutapira, muri right. Chinji basa rezamukurasa. Harisi Nemunda kunokuka mabhulako, topedza takwarwa. Ah, mwana udyara. Ah, unodyara Ah, iri harisinaka zvishuwa. Asunaka. Vachekereki. Pane parinaka pasho. Kudya wakawanda. Ukatovapa hakupisi. Because harisi kutesta. Ko apa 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 manje maisauti ndikuteza miga pachika. Wonga kusina inini. Ha kana iri serenge handiti rakashata. Vise renyu vise renyu Pavisa apo. Ah, vise harisi right izvo shuwa. Kukama hawo but tofamba kutonga. Ai, harite harisi vise. Kukama hawo. Saka riri kutochinjwa. Kana ukarinzwa uyu. Ah, Pamukase? Eh, TV. Pane paitoda rimwe. Ai, harite iri vise. Tinotochinja harite. Inzwai munzwi. Harite. Chimborinzwa kapisi. Ah, usaisei yakawanda ka zvakwana. Chinjai kavise. Kumbonzwa kakona chete unzwa. Kumusika tikatotenga rakadai totonidzoserai harite. Zveshuwa. Inenge mangoitolosa Haini ndoaziya hangu hairi. Harisi vise. Vangasiteswa panonaka chepchep. Harisati. Ai, harisi vise. Vangasiteswa chepchep. Maseti Kana hazimanakaita vise. Imi. Naka chau chau. ah harisi kunaka. That watermelon flavor yatoziya haimo. Yechibhoyi. Haimo. Vise ndere red. Haimo. Ai, Ah, riri kure nekunaka. Saka rakasatira shuwa. aiwa risitomboivisi. Saka mai mutoziva kuti rakadai. Ndivamisa naro. Aiwa regreen ndo Aiwa zvinongowanika tete. Problem because hapana kufika zvakaita sei. Eh. Ndochokwadi chacho. Gonzi ndinenge kuti Torai torai rese. Iro ndo rinonaka. Torai hombe iro mudara. Aiwa iro. Eh. ndinoti ini ani right. Aone manyu. Apa taanevisa. Ah, tikasvisviwa zinake kana. Ndokandira mani zvangu machinda angu handiti. Aiwa. Oi, Cheka futi kachidya. rova. Tenge wako. Rova rese riperi. Hayi wakawanda. Just a freelance vise. Kwa mna ichengesa mbuya. Akutsvage chamunhu chakanaka. Ndipo iro, ndipo iro. Ungamuti sarudza wega. Ini ndipe mukana usazodzi. Wabva waramba. Rakaipa. Asina ndirongo, ira ndirongo. Ko muri kuchekera uyo sei? Ndorega. Akekera mai vake vatanzi mutekero. Ani handidyi. Just a freelance. Vaita basa endeite. Cheka futi nepakati futi. Cheka futi nepakati. Aiwa. Ehe. Sinza asana mbodya. Ibo, ha, waita bo. Handidya? Aiwa, pachena.